Hello guys, welcome back to yet another video here at your favorite channel of your choice, Saint TV. Uncle Saint is my name. Thank you very much for your unwavering support. Yes, here at your channel. Yes, so first and foremost, if you are new here on this YouTube channel, that is, if you are watching us on YouTube, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video, you'll be notified. Also, don't forget to follow us on our Facebook page, Saint TV, on our IG account, that is Instagram account, Saint TV official, and on my TikTok account, Uncle Saint. Yes, so guys, today I am here with sad news, right? Yes, it is sad news because kunge tritino announce kana kuti kutaura nezve urwere chimwe chezvinhu zvatisingafariri chinoita kuti tisuwe handiti so sad news dzandinadzo ndedzekuti ichokwadi mbuya varera vari kurwara handiti ndauya kuzokonfirma why, because ndazvifambira ndega ndikanovaona kutaura kunoko nhasi. Today it's a Sunday, 5 January 2025. Is admitted muchipatara handiti ava kutotaura kunoko admitwa muchipatara makuseni. So ndamuka ndichida unovaona kumba nekuti umwe kana achirwara azviite zvakanaka. So ndatodhiraivha ndasarwa ne almost a kilometer ndisvike kumba, ndopavandisira message vakati muzukuru ndave kuchipatara, vobva vanditumira location yechipatara chachona. So I drove kudzokera zvakare kuti ndiende kuchipatara ndikanovaona. Mbuya varera zita ravo repachitupa vanonzi Samuel Dekeza handiti Samuel Dekeza is a Zimbabwean artist, is into acting zvakanyanya. Maskits awo ndofunga munomaona, munomafollowa. Kuna vasingavazive, you can go and follow him on his Facebook page yakanzi iyo mbuya the Big Sam handiti unokwanisa kungotaipa ungoti mbuya rera unobva watotanga kutovaona. So Big Sam, sekuru wangu sekuru Sam handiti kwandiri ndisekuru, ndanovaona kutaura chokwadi. Sekuru kana ukataura navo pafoni unogona kufunga kuti vari right, but nhasi pandanovaona ndopandaona kuti murume ari kurwara handiti kana kuona saiti chaichaiyo kuona vachanatsoona zvakanaka, havasi kunatsoona zvakanaka, right handiti havasi kunatsoona zvakanaka. Vari kutokuti mirapo ndinatsokuona muzukuru, which zvaputsa mwoyo wangu handiti, zvandibata zvakanyanyisa, because munhu unoziva achizvishandira achiita zvamabasa akawanda. Tinotomboenda kwakawanda nawo tichinoita mafunctions chichi ndarwadziwa, ndabatikana zvakanyanyisa handiti so I just want to say thank you to friend yavo avo vavatora vanonzi Dr. Tatenda. Thank you Dr. Tatenda for your unwavering support, for your love handiti after vanoona mbuya rera vakavaona kuti havasi kunzwa zvakanaka, vabva vatoti handisi kukusiyai, ndokutokutorai ndotoenda nemi kuchipatara uko kwavasvika vakabva vaadmitwa. So ndakatitaura navo doctor kuti saka mangwana vanobuda here, zvikanzi nezvavari havasi kubuda anytime soon, tichatombogara navo kuti tivamonite kuti what's happening, chii chiri kuitika. Sekuziva kwenyu sezvazvakataurwa kuti vakasafa emild stroke handiti kureva kuti vakastroka. Handinatsozonzwisisa kuti zvinofamba sei, but iri kunzi it's a mild stroke inogona iri kukonzereswa nezvimwe zvavandiudza vakati tichiri kutesta kuda kuti tione kuti chii chaitika, but tichingonamata nekutenda kuti Mwari achavarwira, achavaitira zvakanaka. So ndabatikana, zvinhu zvinorwadza, zvinhu zvinoshungurudza. So video rino ndiri kuriitira kupai update iyi. Also kuchipatara kwaenda kunenge kwakudawo kubhadharwa handiti kunenge kwakudawo kubhadharwa. Vatova nemazuva vasiri kunzwa zvakanaka, vatova nenguva vasiri kudi, tikati kubva musi wa 24 December I think
ndopa vakatanga kubatikana kusvika pari nhasi. So kuchipatara ikoko kuchada kubhadharwa mabills, kuchada ivo pachavo vane zvimwe zvavanenge vachidawo semunhu ave muchipatara. I understand kuti tinokwanisa vatumira maeco cash panhamba dzataisa pascreen apo, and also kune vanenge vachida kuti vange vari vane zvavanobatisa kuti zvinge zviri zvinosvika kwavari. I think munokwanisa kutanga mavafonera muchivazivisa kuti muri kubatisa Uncle Saint, inzwai, tangai mavafonera iwo, and then madaro mobva machindibata muchitibatisa. Hapana chakaipa, because ini ndichange ndichinovaona kuchipatara time and again ndichida kuona kuti vari kurecover sei. Hama dzangu also ndakuuya kune ma-celebrities, ma-socialites, ma-artists, anditi vari ma-positions of influence, kuti takutochemawo kwamuri kuti please let's help our brother. Anditi hapana chakaipa even kuunganidza mari yekuti vange vari vanobatsirwa vari muchipatara. He is a family man, family inenge ichida kudya, kumba kune zvine ichida kuitwa. So ngatinge tiri tinongobatirana with our brother munguva dzakadai. Ukama chaiwo chaiwo ndo panguva paunoonekwa kuti tine ukama, kana kuti uringori ukama hwekungoti mastreets uyo yatiri. So ndiri kuuya kunemewo zvakare Saint TV family. I know muri vanhu vane rudo, I know muri vanhu vanosimira nevamwe. Ngatimirei na Big Sam, handiti ngatimirei naMbuya Arera in times like this. Inguva yekuti havasi kukwanisa kuenda kubasa, vari pambedha, havasi kukwanisa kana kuita chii. Ndabatikana zvakanyanya nekubatikana kwavari kuita. So ngatinge tiri tinowanawo zvatinoitira umwe wedu. Isusu ma-socialites, let's do something for our brother. Handiti tikasamira navo, tikasasapotana isusu pachedu, hakuna umwe munhu anotisapota. Handiti vanhu vanotozotisapota vaona kuti we are supporting our own. So guys, ndauyawo nekuchema kwamuri, ndauya nekuchema kwamuri, especially mune influence, mune mapage mahombe. Hapana chakaipa even to post this video. Handiti hamune musiri kundipa mbiri ndaanayo kare, but tine chitoitira kuti tinge tiri tinopusha basa. I know kuti there are a lot of people who say I don't want to share this message. Chingozva kuti newo futi rimwe ramazuva uchapinda mudambudziko, newo uchanidha vamwe. Handiti inini ndakasichizvoona. So I understand very well kuti nguva dzakadai inguva dzinorema, inguva dzinorwadza. So guys, kune vese vakasununguka to share this video on their pages, on their platforms, be it kuInstagram, kupi, let's share this video kuti azve sure Big Sam is not feeling well, varwara, and vari kubatikana. Handiti I know he's a fighter, I know he's going to get well, and that for handina doubt yekuti he's going to be well. But panguva inoi pavari muchipatara, ngatimire naye, tinge tiri tinomusapota. Even kunomuona chaiwo patinonomuona, tisangoende tiri maoko, ngatiendewo takabata something chekuti zvinowaitira zvakanaka. From Uncle Saint, ndo update ndandiweyo zokupai, ndicharamba chikupai ma-updates kuti what's happening, is he improving, kuti izvozvo zviri kuitika. Kune zvine zvidiwa, inini hangu ndichange ndiripo kuti ndinge ndiri ndinomira nawo through our page, through imimi. Handiti I know kuti vamwe munogona kuda kuvabatsira, but mushawa kuti zvinofamba sei. Aiwa, tichange tiripo kunge tiri tinobatsirana nawo. From Uncle Saint, the only Zim uncle. Ndozvo ndandouya zokuzivisai, ndozvo ndauya zokupai zvatasangana nazvo mukufamba umu. For now ndichiti it's much love and God bless.